Amai guru kana svika chero tadzoka zvekwa chigodora ndingafambira kuti ndobve kuno kuHarare kocheme munhu usikana mchuto. Kabada, kuti kabada. Aiwa mai guru. Risina nesauti. Rufunga runakidze. Rufunga ruine vibe. Ni motivation. Akomana. Izwa. Ibe. Pano kapaite. Ukamaiga zvamaiko. Aiwa, zvinodaswa ngekuga. Ngatikone. Iwe chimamira. Ndiro kana pai ukangongoswa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you now? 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 I'm sorry. Happy birthday mkombe. Ah no, ndira restaurant. Happy birthday Chigare padhuze wakatsuka want. Avana kuna kuyakunuka na chini. Aiwa, it's okay. Isusu atisiyaniba. Kama na birthday. Atisiyaniba isusu. Wane mangani. Makasimbe. Nditambere. Aiwa, woka mama na pana pa tuntoji. All right. You can so order everything that you want. Waiter. You guys can order whatever. Vape menu. Tafambi kumbo wakanaka. Ndakanga chidora naye kuti ukamaigasha. Pakurya pa. Aiwa, feel free. Yeah, you can order my plate. You can order anything you want. Ungasika. Ndiro chira siku. Munotambere. Pakurya pa chikafu chedu chatinacho nemaplata pork chop, pork rib, chicken, T-bone, nemabhega zvekare. Bhega. Ice cream futi. nekuchisa kwakuri kuita kuku abve pachigodora kuri kuita kure. Mama viva uya, kweze ngori yo. Bauya kuzoti varaidza wo. Vakomana ngatitandare yo. Uya ndidzore ndangariro pa. Masuma. Two plates. Baba munini handituba. 4 1 2 3 4. Aiwa, mukuzvibhadharira nama. Yes. Baba munini hatiri kunyepa. Chero mapati ekare chaiwo. Munhu akaita torhe ipo papo. Handiki ndimwa hoteli. Mukati waritora zvamunoita. Handi manijira. Baba mwambono zvaitika kuti pafamba Saturday. Tato deceive Yeah. Ideceive to deceive chaiwo. Vachibata zvavo. hapana ere zvatingamboita inini hangu kana paine zvinodiwa zvisingadi mari mukati ndiripo. Wataura megama inini. Iyo mundozoti munozisumudza. Munongondiona Musati kaba ndima inini munin'ina wangu. Chimirai mimi titipedzerane nawo. Munozoti Mai guru mirai zvinosoroveka ndiri kweli. Ndikasara ndinofa ndiri ndega. Mai guru Ndinokumirira pamberi yako. isa inini bandiri kunyepa ndiri shirikadzi ndakambofirwa pakoma. It's a stressy